a platform of realities. Closure. DNA show. Ko indams nawo zvakare ku uda pachena even kumudzimai wenyu kuti ndozviripo izvi. Ah, pari tricky papa. It's not normal. Tongo buda pachena kuti ndozvaitika apa. Eh. Zvakatongoma. Makabatikana zvakadii maona kuti manyebe ronza ndina mukadzi yana. Ah, ndakatobatikana zvakanyanyisa noti aindidandira mukadzi. Eh. Saka inoonda itotoonda uno munhu kugara naisi zvinatsino murume. Ende amusina kubuda pachena kuna mama kuti komba kune mudzimai kubva pakutanga. Ndisina kuzvakawanda zvekutaura ipapo ndobva pati svetuke pamugabe. Kuleta mubvunzo ndewangu here mwana pinda matesi chokwadono.